ndokupfekedza inini bhachi rekuti andijire kuti rejambo ramunyama kuti ndinongedzwe pese pese ndisina kana mhosva. Ndobva zvabuda chiremba achitaura kuti wahanzvadzi makaromba, mune mugaranganga, mune mubobobo, uyezve mwana wehanzvadzi yangu uchikungochema izvozvizvi waramba kutsindikwa ndimadini ndimadya. Wepamusoro pangu wakashaka 1989 ringoni ndimakadya nevamwe vakatarwa mukati memhuri medzinza. Dzinza rekwedu tiri pani zvandipane age of maya ndipanapa. I'm almost about 57 years. Ndatadza kuroorwa, vanhu vatadza kuroorwa nekuroora kubudikidza nemunhu neurombwa hwake. Tazobuda panze vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Namputsa mugare muno paidanga kumbira kuti ndakaiswa wakapfeka mategi pachipumana kuti ndo akauraya mwana topamutsa paikasapa pamati endai munoona kuti muri waro iveshoya kuti chii but wakuda panze apa nyaya inenge yazenda kochinja yakunzi awa vanenge vatinobatwa nawo mumusha vachinzi ngauya itipe feedback kuno tofana takaita almost 3 makotsi wasingauyi tichivatsvaga wasingabatiki pamba pavo vanogara pamutaya ndakagumana kufona inini wasadaira foni nawo ndikati zvamazotiteera wauye kudai saka nhasi wauya namzo dziripo wanonjani Edgar Mbudza ndiziva kuti akabuda tofunga ndo kwasotosanga kuti tichaiti pamusoro ichangamira ini ndonzi Patronella Mbudza. Zvakaitika ndezvekuti ndine mwana wehanzvadzi yangu wakashaika musi wa22 January 2026 uno. Zvadaro ndakapumwa uroyi. Ndapumwa uroyi ndakaunza nyaya kumatare. Ndakaimangana musi wa29 January. Ndaunza nyaya kumatare neshungu ndakauya ndichibvunza kuna clerk of court kuti alright, ini ndinoda kupinda matare ekwachangamire. Saka ndikatsvaga mari yandakatsvaga yakanzi 200 chida kuti ndidi tinovhenekwa. Tauya pamberi pedare renyu panapa. Ndakataura nyaya yangu mukati tibude panze. Tabuda panze takabuda tikaona mupurisa angari pano baba Edwin Chimbadzwa. Wakatitora kune mukomana wechidiki wakanga aripo kumatare. Tikaenda kumatare. Taenda kumatare zvakamboti pinde pezvada kumbotenderera. Mukomana ndobva azotaura kuti ini ndiri kupuwa zita randiri kupuwa. Zita rekuti Edi handikwanisi kuripesa kuti ndinopeswa chiri kudii. Vambotenderera tenderera. Wahanzvadzi wangu apa. Ndobva wazoti yenaro ndini ndiri pano ndonzi Edi. Chiremba akati ndiye ndiri kutsvaga. Ndori kupfekedza inini bhachi rekuti andijire kuti rejambo ramunyama kuti ndinongedzwe pese pese ndisina kana mhosva. Ndobva zvabuda chiremba achitaura kuti wahanzvadzi makaromba, mune mugaranganga, mune mubobobo, uyezve mwana wehanzvadzi yangu uchikungochema izvozvizvi waramba kutsindikwa ndimadini ndimadya. Wepamusoro pangu wakashaka 1989 ringoni ndimakadya nevamwe vakatarwa mukati memhuri medzinza. Dzinza rekwedu tiri pani zvandipane age of maya ndipanapa. I'm almost about 57 years. Ndatadza kuroorwa, vanhu vatadza kuroorwa nekuroora kubudikidza nemunhu neurombwa hwake. Tazobuda panze ipapo pakaita futi imwe nyaya yekuti paine mwana wemukadzi weSilve wasisi wemuroora wangu wainzi waihakwa umweya. Tasvika ipapo zvakanohakwa chiremba apedza zvakanohakwa nemwana uyu zvakaenderana nachiremba. Chisina kuita kuti tizodzike kunopedziswa musi wachoyo musi wa28 February makanzi muri kubuda masikati. Saka kubva ipapo kubva musi wa2 takanga tiri kuya kunokwa asi kubatika. Pandasiya samoni rekututumirwa ndichisamona iyo hanzvadzi yangu. Vatauya panapa 16 hapo. Vatauya musi wa30 hapo. Vatatumira baba Lavu Chimbadzwa. Musi wacho vatazosiya mari yekuti Mkomagabo waende. Komagabo ndo wavhisana nawo kunze kweyedza kwasvika wakutombowaisa necheni. Wauya panapa zvekuma 1-2 wachinifonera ndiri kumba kuti munhu uya nawatawaenda idini ndauya nayo. Saka tauya kuti mutione kuti nyaya yedu yakamira sei, ndo zvirimo. Saka ini mama kapumwa. Ndakapumwa. Akakupumwa ende. Ndakapumwa nehanzvadzi yangu. Uye kuzvarwa nayo ine mwana wekushaika. Wakataura namukoma namesenja kuti zvona zvinenge zvabuda munonditaurira ndiri kubasa. Uzwa inodiwa closure inodiwa kuti aweka
Atakuya over kuchendura kanditi mochitobatana nenyaya yekudzivirira iyo baba vakabvura nyika chiri pamatare handina kumbonzi wachiti ndikuda kundoenda kairi patatu akangonyaka saka kuchivadaidza kuya kuno kundopakangu achitiza aizokeiswa tinoda kuti iye anofana kuchenesa asi anofana kungani kuti auye so that vanhu vese muntu vese kuchita ini ndinonzo Edgar Mbutsa ndiri cousin brother yeuyu ni cousin sister asi baba yedu ndiwabarwa pamwe chete baba wangu waliwo wakureni nyaya yekunzi wapumwa urori ini handina kumboinzwa chandakadzwa ndechekuti ndakazvidzai nekupekandorondo kasvika diki nekuti musi wapinda nyaya yekekutanga handina kupihwa nguva yekutsanangura kana iye mwana ane mwana akashayika haana kupihwa nguva yekutsanangura ini ndakaenda kumbondoro kunochema cousin sister yangu tiriko ndimotanzwa kuti mwana wehanzvadzi yake muningina wake washayika tiri kumbondoro ndikatoti wakomana ngatiitei chop rufuru rukasike kupera nzura kunomhanya kune rumwe rufu rwabuda futi kumanyami saka takazobva kumbondoro Friday ndokupinda muHarare ndikati handichafanirwi kupfuura kuenda kwaMutare nhamo iri pano ndobva taenda kumanyami infiri hatisa kuenda kumanyami ndakasvikira kuPala kukutorwa mutumbi wemwana inini mwana iyeye zvandakataura kuti ini handina chandakabata ini mwana iyeye arunzi ndakarye ndakaroya iyeye handina kumbobvira ndamuona kubva musi azvarwa ndakazongomuona ari mukofi munyaradzi musi waashayika iwo handisikatokumuzii mwana iyeye ndangonzwa kuti mai vavhana nababa vavhana asina asakambomuona muupenyu hwangu saka tasvika kunyaradzi ava uyu nin'ina nehanzvadzi wanga vari kumba kunogara uyu Highfield havana kunge vauya kurufu vemwana wehanzvadzi yake havana kusvika vakanga vambonetsana kuchipatara avo vaenda kuchipatara mwana ari muintensive care vachienda vakaenda nemuprofiti here akataura zvimwewo kuti akataura kuti mwana anga aurayiwa namai vake because mai vake vane timu yavanoroya nayo saka yanga iri kuti iwewe chimbotipowo wako timboryewo saka zvadaro tiri kuPala vakazofonwa kuti mukorei ikoko asi kunogwa kusina kumira zvakadini zvakanaka uyu inini wangu nedzimwe hanzvadzi dzangu 2 pakati pavo neuyu vakatora mapikicha yamai wemwana akafa nepikicha yemwana akanga afa wacho ndobva waenda nazvo kuno enlarge nekulaminata vakusungira muhuro vachiuya vachiimba kuti pakanyorwa kunzi chauya chikwata huku yaya zairayo vachiti ivo vafamba kutatu vachibata muroora ndini ndasara ndababa vachibata muroora vachiti tafamba katatu tikabata iye muroora kuti iye vadya mwana wake mukadzi wemunin'ina weuyu saka zvidaro nharaunda yakabva yakoita zvayakaita vakazotiza ivavo nharaunda yakasara yakadaidza mapurisa akazouya vaenda zvadaro saka zvokupara kwakupirwa nyaya iyeyo mazitezvara akati varume isusu panapa hatichagari mwana wedu apumha takutobvisa mai wemubvuri because angatopedzisa kudya mwana ipapo tikasara tikanetsana nemadzitezvara akati onai madzitezvara vanhu vapanga mhosva iyi hapasisina vatotiza vaenda tikazotorizina nanatezvara tikaripa zvatakaripa matezvara akati orati rufu ngaruendera harwo mberi
asi awanga wakatomboti wakafamba katatu wachibata muroora iye tazouya kunoku zveshuwa nyaya yakapinda asi iye ndiye akatestify chete isatina tazobudawo kwatakabudawo takazongonzi tiende pamutapo papainanga aripo akataurawo zvaakataura ini hangu handina kuwirirana nazvo nekuti kwandakamborumba kwacho handikuzivi ini kana wandakauraya vacho handitozivi nekuti urwere vacho unozvii daivanga utori madzibaba edu isusu handaiti ndizvo nekuti madzibaba edu anga achibata chaizvo chaizvo kana vatakapedzisira kuviga takatomuviga nezvinhu zvake zvakaishandisa zvisina uno saka dai anga ari madzibaba edu handisina kana kadzi asi kuzoti inini manje ndo zvakazotondinetsawo kuti ko ndapinda papi apa kuti tsitsi dzinotsitsirira ini kandaenda ndichiti ndikunochema nemunin'ina afirwa nemwana kwakusvika kwakusanganawo nemadhirama avo ivavo and musi watazouya kudari kunoku hanzvadzi yake ndiye nemuroora ndo vakatondifonera vachitondinyengerera kuti vamukuru madini matiperekedzwa ndima muri kuharare makaonawo zvakadini zvakaitika uyai munobatsirawo kana kutestifya kana kudini ndo pandapindira ipapa kuti tsitsi dzangu dzakabva dzanditsitsirirawo kwakusvika pano chandisanyanya kuzowirirana nezvakabudiswa neataura watakaenda naye uku akatanga achiti iyo zvinhu haisi nyaya yakawanda izvo zvava zvenyu zvekuti kana muine zvimwe zvamunofunga kuti zviripo munogadzira nyaya yedu yanga iri panapa yanga iri kuti uyu anga kuti ndakapuma ada kudini chimuchena saka akachembuta aita sei zvatopera iyi hai kana iri pasi pa kwakuda kungoziva hedu kuti magrupu akabatwa nei asi yes chiripo ndechekuti chiremba vakatibatsira vakataura kuti nyaya ikanga yanetsa ndidaidzi nditaure ngari nekuti zvakawanda zviripo zvinakanapo izvozvo izvo nyaya yenyu imimi ndeyekuti imimi makapfumba ndo nyaya yakauya kana yaye mhuri manje handiti irarimwe dare harisine nemi imi wenyu watati tikuda mukomana asipo akakupumai kuti akukiriyei iyi yababoye tambozwawo hedu kari uri mumba kandokanozwi kasaidi chiki kabhebhike kusaidi wambozwawo asi mukadzi wakoda saka yamira yakaita yenyu takuda mukomana kuti auye tokuchinura pamberi pake asi kana makuda iyi futi makufanira kuya sefamily muipinza panyowani wamweso varipo waneso wachinzwa nyaya yacho yaiyi iyi yacho murapa mari anonongedza my belief is munhu haanongedzi kudai munhu unoparticipate in a process ishu ndeyekuti imi unopuma hatisina kumpuma zvinhu zvakangobuda kumatapa munopuma mairi uenda pamunhu wandi ndimunoziva zvakaitika handizvo kuti kana mudaika zvinhu zvinogadzirisika zvine lasting impact zvine solution zviri participatory munhu wese unoparticipata mune zvamuri zvamuri kuita pese zvokuti kune munhu anozvienjere zvichikune munhu akadai takaona munhu akauya panapa kune mbiya yanga ine mazita taona zvakawanda kudai anongoti munoukama language yedu lesimaenda valanguage katinotsvaga chinuka munhu akazonozvinzwira ipa iri pamwe mukanzwa apo munzwa apo mogara mozoti todii ukanongedza kunozidai pamusoro ini handina kumunongedza tiri kuti tatovhara kudhara tatambuya nyaya yenyu yamakawirira mukoti yakapera makliyo taakuda mukomana uyu auye munomu timutaurire nezvekuita kuti wakapuma munhu asina
asi zvomakazozwawo henyu handiti zvazvo kuti makuchienda kupana mabrief makumba kuti patakazoenda patakazosangana futi neichi saka tasangana neichi ngatichiende semhuri tichigadzirise zvakadii zvakabuda saka handei usandikumbira kuti ndotoenda pana mese ngatonzwa zvinofamba sei zvikudai saka tipei